Panumber 54 Cockroad, Avondale, kwaita munda wema-wedding gowns. Munda Creolen's sale iri kuda kukliwa for the whole year ino gore rino ngaibve ngazvipere zvinhu izvi. Uya unhonge rako, haumboshayiwa rako. Vai vanoita maanniversary, vanohaisa magaunzi, vese uyai musarudze kune munda kani. Munda uri kuda kukliwa this year, zvifambe zvipere zvese zvevaperekedzi tiri kuzviwana ikoko zvese kani. Uyai muone nhai vedu we, uyai muone kunaka kwazvo. Even zvekuti uthrowewo pamafudzi uregere kuona mapendekete natezvara zvese tinazvo. Aiwa kaunozodei, unozodei tarisei muone kuchena kwakaita vasikana. Isarureudei kani vedu we, with good nice prizes. Uyai mutore, uya usarudze chaunoda, uya usarudze chaunoda, uya utore panumber 54 Cockroad, Avondale. Aiwa kwaita mashura chaiwo. Uya uone, uya uzvionere, uyai vanohodha, uyai muhodhe muchizohaisa. Vese vanoda zvinhu zvakanaka, uya kauone. Kana uine sense of beauty, unotadza nei kuenda pa 54 Cockroad. Usarudze rako paAvondale apa padhuze apa. Aiwa manyaika vasikana, manyaika vedu we, vanhu vanoziva business, vauye vachisarudza, vachinhonga, vanoita maanniversary vaya, vachiuya vachitora wedding gowns akanaka aya vedu we. Uyai muonekane, uyai muonekane, uyai muonekane, uyai mutore kani, uyai muzvionere. Even hembe dzevaperekedzi chaidzo tiri kudziwana ipapo pa 54